Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi elo mukomanashi, please hide me. Inini ndinoda kureururawo kuti ndiri mukadzi ane 32 years. Ndine vana vangu 3 ende ndiri amai guru pabarika. Saka ndakaendawo kune umwe muprofita but takaenda semhuri on our family side nekuti taida kubatsirwa nekuti tainge tarasikirwa neumwe wedu. Saka muprofita akabva ati kwatiri, ndinoda kukunamatirai kuti mhepo yerufu ibve pamuri. Saka zvinotoda gomo. Takakwira gomo paya. Then iye akabva ati iye zvaanoita anonamatira munhu nedambudziko rake. Saka yakazoti yasvika 10 yangu ndakapfugama paya. Madzibaba vakabva vati, madzimai taurai zvose zvamunoda. Ndikabva ndati kuna madzibaba ndinokumbirawo kuti mundiitirewo munamato wekuti kana imba yandiri iri iyo imba yandinofanira kuchemberera ndiri, ndinokumbirawo kuti murume wangu ngaandidewo sezvaanoita kuna Mainini akwanise kuenzanisa. Asi kana kuri kunzi hapana imba yacho ngaiparare zvayo nekuti ndaneta. Madzibaba vakabva vaita minamato yavo vakabva vandipa miteuro yekuti ndiende kunoshandisa. Takaburuka gomo, inini ndikabva ndadzoka hangu kuno kuJoni. Asi madzibaba vaya vakabva vatanga kufona vachiti vanondiitira munamato each and every day. Saka vaiti kana baba vari kwaMainini vaibva vati ngatitaurei. Dzamara vava kuisa hope each and every morning. Hope dzavo vaiti amai ndiri kukurotai. Saka ndaingoti kwavari namatai cause pamwe pane zvimwe zvadziri kuda kureva. Ndokubva vati ndiri kuda kunamata kuti hope dzacho imimi mukwanise kudzirotawo. Saka vakazobvunza kuti madzimai muri kurotei. Ndikabva ndati madzibaba each and every day now ndiri kurota ndiinemi. Ndipo pakabva patanga nhau vachiti vanondida. Ndakazobvuma ndokubva vati imba yauri neimba yandiri hadzisi dzedu. Vakabva vati kwandiri, uchiri kurangarira here paya tichiri mugomo ndichikuudza zvekuti ndiri kufunga kutonwa poison because mukadzi wangu even though takagara tose but love hapachina. Saka iwewe mumweya ndiri kutoonawo kuti love ikoko hakuchina. Saka ngatidanane tisiyane nevanhu ava. Madzibaba ava vakazosvika pakuti handei kun'anga tikwanise kurambana nevanhu ava. Saka inini ndaitya. Madzibaba vakabva vatanga kundipa pressure vachiti uyai tionane, but inini ndaisaenda. So ndakazosvika pakuendawo pane rimwe sowe kuti ndikwanise kubatsirwa ndichida kuti madzibaba ava vaore mwoyo wavo. Ivo vakazosvika pakuti tichazokurukura patichasangana. Vanhu vaMwari, inini handisi kana kurara because each and every day madzibaba ava ndinovarota, ndinovafunga. Dzimwe nguva ndinotomboedza kuzvimanikidza kuti please stop, izvi zvandiri kufunga handisi kana kutombozvida. Madzibaba ava handisi kana kuda nezvavo, but mwoyo wangu unoramba kuti pfungwa idzi dzipere. Ini ndiri kuona sekunge ndakatadzira Mwari zvisingaiti. Apa amainini vakabva vasimuka vakaenda. Murume wangu pamwoyo pangu akatobva kare. Ndiri kumboedza kuspice murudo but zviri kuramba. Pose pandinenge ndichisangana nemurume wangu pabonde ndinobva ndatoona kunge ndiri kusangana namadzibaba vanotuka henyu, but ndiri kutotsvakawo zano ndoitawo sei kuti madzibaba ava vabude mumwoyo mangu, nekuti zvaizvezvi mwoyo wangu wakangozara nerudo rwamadzibaba. Kunyange ndikatarisa murume wangu hapasisina kana chimwe zvacho chandinofila paari. I know kuti yandakatambwa namadzibaba irafu, but ndiri kutotsvakawo rubatsiro zvaizvezvi. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, please hide my identity. Inini I am a lady who is aged 30. I don't know my biological parents. I was raised in a foster family and life was not that easy. When I was 19, I stayed in umwe mukadzi. I called her my sister cause ainge akandibvisa where I was staying cause they were related nevanhu vaindichengeta. But my life was even worse cause I was not allowed to go out or anything. I was just like a housemaid. Dziri nyaya dzekurukwa or to look clean and ichataura. I was like a
slave in that house, kuti ndikwanise kudzokera kune vaya vainge vakandichengeta zvainge zvisingaiti. Ndakagara navo for almost 10 years, but pa 10 years idzodzo ndaiitiswa zvimwe zvinhu zvekuti zvinorwadza. Sisi ava zvavaindiitisa, vaindiwachisa mapants avo, even mapants avo vari kumaperiods, vaindiwachisa mamini brief emurume wavo, vaindiwachisa zvekare zvijira zvavaishandisa pabonde, vaingozvikanda muwashen basket imomo. Vaiti kana ndikasawacha mapants avo nemamini brief emurume wavo vaindituka zvisingaiti. Ndaiti kana ndikanonoka kuwaridza mubhedha wavo, vaibva vatanga kupopota vobva vatumira amai vavo mapictures vachiti honai zimwana iri zinyope. Zvinhu izvi zvaindirwadza because ndainge ndisina kana wekuchemera. Saka ndakazoita zvekutsvakirwa mukomana neumwe mukadzi wataigara naye. Mukadzi uyu ainge achirwadziwa nesituation yangu, asi mukomana uyu I didn't have any feelings for him because he was way older than me. I think maybe he was almost 14 years older than me. Besides his age, I didn't love him, but because I wanted to leave that place, ndakangotamba yairira panguva yacho. Asi pandakazonetsana nasisi ava mazuva andanga ndava kuda kubva mushure mekunge ndavaudza kuti I wanted to go to South Africa kunogara nemukomana wangu, yakabva yaita nyaya. Takanetsana, inini ndikazovaudza mashoko ekuti zvamunondiita zvinorwadza, munondishandisa fine, ndakazvitambira, asi handifi ndakakwanisa kukuregererai because munondiwachisa zvinhu zvenyu nezvinhu zvemurume wenyu zvakavanzika, uyezve munondiwachisa zvinhu zvamunoshandisa pabonde. Ndakabva ndati, am I not the one anouya achiklina imba yenyu as soon as after mapedza kuita bonde? But mhinduro yavakandipa imhinduro yakandibaya. Vakabva vati, ko zvaunondipopotera ndine ukama newe here? Inini mukutsamwa ndikabva ndati, the day that I will die I will come back for you because of everything that you have done to me. Ivo vakabva vanditi, unondiitira ngozi yemapens, tine ukama here? Buda mumba mangu neurombe hwako. To be honest, nanhasi zvinhu izvi zvinondibaya kusvika pekupedzisira. Ndakasvika pakuzotizira munhu wandainge ndisingadi because of my situation. Ndiyo nyaya yangu inondibaya kusvika pekupedzisira, but I just want to thank God kuti kwandiri kuno ndigere zvakanaka. I am now working for myself. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello Mkomanashi, how are you? Please hide my name because my mother, she follows you and vanoteerera ma confessions enyu. Mkomanashi, inini ndiri musikana ane 24 years. Dambudziko randiunzawo pano ndi amai vangu. Ini ndakakura ndichichengetwa nagogo vanova ivo amai vaamai vangu. Muna 1999 my father passed away ndichiri ne1 year, zvekuti handitozivi baba vangu. Ndakazotanga kuvaonera pama pictures ndakura. Pakafa baba, amai vakanditora ndokunondisiya kwa gogo, kunova iko ndiko kwandakakurira. Handina kumbobvira ndaziva rudo rwaamai vangu kubva ndichikura. Amai vakandisiya ndokubva vaenda kuHarare kunotsvaka basa, asi instead yekuti munhu atsvakewo basa sezvaaiva ainge avimbisa vabereki vake, vakabva vatoenda zvavo vakanopinda mumarriage. Ndakazokura ndichiziva amai nini saamai vangu, nyangwe nanhasi havadi neni amai nini ava. Amai nini ava vanotonditi ndini mwana wavo wekutanga. Amai vakazouya ndava grade 6, but vakauya neumwe mwana anova iye hanzvadzi yangu. Vakabva vamusiya ndokubva vadzokera kuwanano yavo. Amai vakazorwara zvekuita kunge munhu ava kuda kufa vari ikoko kuwanano yavo. Mai nini vakasimuka neshamwari yavo vakaenda ikoko kwaiva kuna amai, then vakabva vadzoka naamai kumba nekuti vainge vava kuti zviri nani kuti amai vafire havo kumba kune hama, not kusango. Kuuya kwakaita amai vakanga vaine umwe mwana zvekare, zvinoreva izvo kuti ndakanga ndava nehanzvadzi mbiri. Amai vakarwara kunge vainge vava munhu ava kuda kupenga, so pese apa vaisatombonditora semwana wavo. Mkomanashi vakazoti amai vangu vati pepenu pava paya, vakatotanga kubvunza kuti ko ndakauya sei kuno. Vakazoita havo right, vakabva vati ivo havachadi zvewanano, it's better vagare havo vega.
because vainge vafa nevaroi kwavainge vakawanikwa. Amai vakazowana mukana ndokubva vayambuka vakaendawo kunze kwenyika. Vakati vashanda vakazotumirawo mari yekuti ndikwanise kukwira ndivatevere ikoko kunze kwenyika. Since ndainge ndakapedza chikoro ndakabva ndatanga kugara naamai kuno kwatiri. Dambudziko riripo mukoma nderekuti amai vangu vanofarira kuverenga mamessages angu kutochinja password. Vanowana chekungokubvunza kuti ukwanise kuvapa foni oro kungokuti wakataura nevanhu kumusha here vari sei. Paya paunongoti eye ningi akazoti zvakati vanobva vati tione, kana kuti vanotarisa paya paunenge uchisa password vanobva vatokrema kuti uri kubaya chii nechii. Then manheru kana ukarara ivo vanobva vataimira vobva vazvuva foni yako vobva vatanga kuverenga mamessages ako. Unokwanisa kuti kana ukaona joke pawhatsapp wobva watanga kuseka zvako, then vanobva vakubvunza kuti ko wasekei wega. Iwewo ukati regai ndiverengere mumwe wangu ka, vanobva vati tuone ndikuda kuzviverengera ndega. Vachibva pajoke paya vanobva vatanga kumbeya kumaprofile pictures evanhu till vavhura mamessages ako ose. Mukomanashi ndakasenda mamessages kwamuri then I deleted because hunhu hwaamai vangu ndinohuziva. Zvinoita amai vangu ndezvekuti kana vakaverenga vakawana zvinenge zvavabata vanobva vatsamwa. Inini handichaziviwo kuti ndoita sei naamai vangu. Ndakupai information kumusoro uko about amai kubva kwavakaita ka. Ndichauya neimwe confession about makuriro angu kuzoti ndisvike pandiri pano. Help me nedambudziko iri. Ndovaudzawo sei zvakanaka zvinoita kuti vasazobatikana kuti handizvifariri zvekuvhurirwa mamessages angu. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kune mwanasikana uyu vedare. Ndiri kukumbirawo kuti ndibatsireiwo tiudze amai ava, tiudze mama Kuti. Mwanasikana ari kuchema iye achiti zvekuvhurirwa mamessages ake haazvifariri. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, please post for me. Inini ndiri mudzimai ane makore 38 ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndaiva ndakaroorwa, then murume wangu ainge akandiroora akabva ashaya tiine 6 months tatanga kugara tose, tainge tisati tava nemwana. But nenyaya yekusaziva chivanhu zvakanyanya pakashayika murume wangu, paya pakanovigwa murume wangu, inini ndakaendawo kumakuva nevamwe. But ndinonzwa vanhu vachiti ndaisafanira kuenda kumakuva. Vedare ndinokumbirawo kubvunza kuti ichokwadi here kuti ndaisafanira kuenda kumakuva, because ever since murume wangu zvaakashayika handisati ndamboita relationship iri nani zvayo. Ndinongosangana nevasiri serious vanenge vachingoda kutamba neni chete. But chimwe chinhu chiri kundinetsa ndechekuti pamarelationships acho iwawo asiri serious ese andaita, vanhu vacho vandiri kudanana navo vanenge vachingobva kusaidi rimwe chete kwaibva murume wangu. Like let's say murume wangu toti aibva kumasvingo, vese vandiri kudanana navo vanenge vachingobva kumasvingo, asi vanozongosiyana havo kuti ndekupi, but inenge iri same province. Chimwezve chinondishungurudza mukati mekurarama kwangu ndechekuti vanhu vose ava vandadanana navo kubva zvakashaya murume wangu, vose vanoyera mutupo umwe chete, ende ndiwo mutupo waiyerwa nemurume wangu. But zvinozongosiyana hazvo a little bit, let's say moyo, but zvinozongosiyana hazvo kuti ndikadanana namoyo dewa, next time ndinodanana namoyo chirandu, next time ndodanana namoyo sinyoro. Cycle yacho inongoramba ichingoenderera. Vedare ndiri kukumbirawo kuziva kuti zvingava zvichikonzerwa nei. Zvinokonzerwa here nekuti ndakaenda kumakuva pakashaya murume wangu, kana kuti pane zvinofanira kuitwa kana murume wako akashaya. Zvinhu izvi zvaifanira kuitwa here pachivanhu pedu, nekuti hapana kana zvakamboitwa pandiri after murume wangu ashaya. Ndakazongosimuka ndikaenda. Chimwezve marelationships acho ose andapinda, vanhu vacho vose vanenge vari vadiki kwandiri. Ndinozotofind out kuti munhu uyu ari kundinyepera, even though ndine kabhodhi kadiki, but still zviri kundidya moyo kuti why each and every time ndiri kungonyeperwa
panhau dzemakore. Inini vabereki vangu vose vakafa, ndakakurirawo kwana sekuru but kune imwe province not yandainge ndakaroorwa. Chiiko chiri kukonzeresa izvi mukati mekurarama kwangu? Pari zvino mukomana Ashe ndigere hangu munyika yevatorwa. Ndinokumbirawo kuzoti kana mukazoposta mundinotify ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Iyi ndiyo yanga iri nyaya yemwanasikana uyu ari kukumbirawo kuziva kuti kana murume akafa pane zvinofanira kuitwa here pachivanhu chedu. Kana kuine vane ruzivo, please uyai titaure tikwanise kuzopawo vamwe dzidziso kuti zvii zvinoitwa kana kuri kunzi murume wako akashaya, so that we can all learn. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. The following confession is a WhatsApp voice note. Saka vedare ndiri kukumbirawo kuti mungoita moyo murefu tichiteerera mukoma ava vachirondedzera nyaya yavo, nekuti dzimwe nguva zvinotoda munhu achirondedzera nyaya yake pachake. Ndinotendawo kana ndakawana vanondibatsira nekuti ndatambura zvino vanhu vamwe vadiki kwandiri chaivo vakasororawo kuti ini ndizonzi ndawanawo musikana anozonzi ado inini azogara neni. Ini ndichitomborambwa nevemuno chaivo zvekuti uri kudananawo zveduwo zvepachikomanawo inoti dadambudziko kuti ndinze ndawana mari undatenga. Inini mari kuti ndawana mariwo chaiyo kunzi inini ndatengawo chinhu chinooneka ndine mari iyi yandawana nenzira dzakanaka. Haina chainoita mari yangu, inongopera. Mari yangu basa ratinoita ndere kutengesa kuno, saka unogona kutengesa kupera kwemwedzi usienda kunobvunza mari. Ndikakuudze kuti kupera kwemwedzi iwoyo uchibvunza mari yangu ndinotoziva kuti pandapinda pandapiwa mari neuyu mari yangu yamari yakati, pandapinda mari yangu hapana, mari yangu inenge ichitoperera muhomwe. Vanondibatsira vanonondibatsirawo zve2-3 months pamwe ndopaona kuwanawo mari kari naniwo. Pamwe pese apa hapana, inenge dzichingonhamo dzega dzega kukotambura. Saka ndanzwa ndatambura, ndazama kuwana vanobatsira. Vamwe mari vanokuti ndipe mari dzese ndakadobvisa. Handichaziva kuti dambudziko rangu hamene kana ndagona kutsanangura, but ndo zvandiri kusanganawo nazvo. Ndingabatsirikanawo sei? Nekuti babo vacho ndakava ndatokanganwa futi ndobva vasvikawo kunoku, ndobva vaskusanganawo namarwei, ndobva vaugara naye apa ungonzi amai kuno. Wangu munhu amai vakutotambura, vanenge vakatarisirwawo ziso kwandiri. Ininiwo kuti baba tichengetwa amai vacho ndiri kutadza. Vaningi navo vari kumusha zviri kuramba. Saka ndatambura. Ameno kune vanokwanisawo kundibatsira, uno ndatambura. Handina kana chandina, ndinongotori rombe nekutoti handiri murungu. Ini kana hure chero ndoona rinotondiramba. Ndiri ngori chiseko chenyika uchiti hope dzandinchirota ndichirotera kana vanhu hope. Neimwe chinhu chinonenza vanhu kutotanga kurota hope ndiri n'anga, ndomborota hope kana kuti ndiri muprofita ndichiprofita vanhu, ndototanga kutorotera vanhu kana hope zvinhu zvinotoitika chezvo. But chitambudzikira ndiritanzi kuti ndo zvinonditambudza here zvechipo ichocho, kana kuti zvine kuroiwa mwana nditiumudzinza menyu mune ngozi. Saka ndo mweya wacho uri ndine munyama chewekuti nini ndikatengesera vanhu, kana kuti ndaita madhira ndatengesera vanhu 5 zvinhu zviri zvema100 ndinoona kupihwa kana nevanhu vairi. Vamwe vanototerana votondirwisa zvokutondibhana kutoti hatichada kuona pamba panapa iwewe. Ndinogara ndiri chingoitwa munhu akaipa, ndisoti munyama wangu. Ndakatombosanganawo nevamwe vakomana nditozvifambira vakangondibvunza zita rangu, akatondirova mazina angu chaiwo epamberi apa ndozunguziva. Ndiri ngori munhu ane jamba, kana ndingabatsirika iwe. Ndatambura, ndazama zvese zvokunzi vanhu vanoti hanzi ukapfugamo kana mata zviya unenge usiri panguva yakaoma. Zvinhu chaizvo zvokunzi wapa dambudziko unonamata mabva akasvuka unge mbudzi ukatsanya. Ndakadotsanya hapana.
zvekare vedare mukoma ava vazotumira imwe voice note yakati rebei, saka ndiri kungokumbira patience yenyu titeerere kuti dambudziko ramukoma riri kubva papi chaipo chaipo, kuitira kuti kana tovabatsira tonyatsonzwisisa nyaya yavo. Chichikura bva ndichitori grade 1 kaya ndandori munhu aitogona chikoro yaititiwo kumanhamba 5 paya kumanhamba 3 4 paya zvomukirasi riya utati 2 3 vandadai ndakutoita madofu vandatoita zidofu rikupedzesera kudzimana natoita manhamba 36 vandakura ndauya ndichikura ndaitorota kana ndiri mwana munhano achirara nevasikana nekusaziva nokuchingoti zvinozvowana udiki chikura kusvika grade 7 tatodofo chairo tafamba tatoo kusekondari ndokwandatodofo dzimana ndasvika paform 3 ndokubongomvuya kuSouth Africa ndobva ndikutaurirai kuti kubva form 1 kusvika form 4 hana kubvira ndakapfimba musikana akandibvuma, asi ndaiti kana musikana achimupfimba kuhope ndaitotanga kutorota ndichirara nemunhera. Saka zvaindinetseka ndaikonotanga kurota munhu uya ndiri kupfimba kuri kuhope neichiwirirana naye. Saka zvaindinetsa kuti musikana uyu inda atagara ubamvuya kuSouth Africa kuno mvuya kuSouth Africa ndasara twendebva ndapedza bva ndati form 3 mbona ndaregera chikoro ndombva ndati 20 ndagara 2016 ndabva ndauya kuno nokutaurira inini kuti kubva pesa apa ndabvira ndakaita musika inini kana kupfimba musikana chaiunzi ndamupfimba paFacebook kana ndapfimba payano ndakaya kuno ndabva ndatanga kugara nababa ndabva kunozvigarira ndega ndichitawo basa rekutengesa ndokutaura kuti nhengo yangu yaimira usiku zvekuti ndaitanga ndoda kutorara nemunhu ndobva ndaita zvekuibonera zvezvi obva zvambosera ndaisarara usiku ndakarara malaiti ndikabatidza light usiku so ndaiti ndainzwa ndichifambuka nenyoka so mama ndee ndakarara ndobva ndasvika ndichinzwa kunge mune zvishiri mumba mandiri tange mune zvinhu zvee zviripo so ndaisarara but ipapo kuno kwatiri tinoita basa rekutengesa pandaitengesa basa randaita ndichitofamba ndaitowana mari ndokunotochengeta mari yangu kana 2000 pamwedzi ndakagara anga ari 2017 pa zvichitodaro nchirwadziwa nhengo yangu yaingomumira usiku kuti afanira zvaitomira mbva yaitobuda tsinga zvombva yatokura ndichiti ndikaudza baba amai vangu vanga vari kumusha ndikaudza baba kuti ndozviri kuitika ambova ndianamata pamba pandagara vanhu vamwe mazuro akambova nditiyo achimbouwa zvinhu zvatakanamatirwa namufundisi ndokumboita kakupera kazvakaita nditi ndikanotengesa pakunobvunza mari paya ndaigona kuenda ndakudzoka ndaikonotodzoka gumbo rangu rakubayabaya netsono ndobva ndotanga ndikubayabaya netsono ndo ndata pane ichifamba mano ndaichibvunza mari dzangu maya ndipewo sauti ndobva ndangokumbirewo sauti zviya zvakaitoshazoda sauti arikudi ndobva ndangoisa mugumbo ndobva ndangoisa mubhutsi mangu zora ndaenda nesauti andakaisa sauti mugumbo ndaifamba zvakanaka vandagara 2017 ndakatotenga motikari hapo ndopandakazviparira hondo ndikutaurirei pandadzoka ndatounganidza mari yangu ingatoenda ngoma 25,000 vandatopa baba vangu irimbotaura ndatsvaga motikari mandava kwandave zvinezvi kwandakutengesera ndopandakauya kunoku inini ndokwandaenda kubatwa nemadzike dambudziko rangu riya futi ndandatosirira indaisakwanisa kurara nemusikana bva ndoya munyika ndaiti ndikada kurara nemusikana yaishamira nhengwe yaimbeyarara asi musikana iye kana asipo pandotomufonera kuti uya kumba inenge ichitomira paangosvika ngoti geji yobva yaregera ndakuno ndakangosvika kuno kuti ngoti senchi ndairwadziwa zvekuti ange mune chinhu chirimo chiri mukati so munhengo yamo zvekuti kuda kudaiwo
ndikangogara ndaipedzera ndakuita zvekuibonyora kana nhasi so inotozvita. Dambudziko rangu rekurota ndina vasikana nakumira kuti ndikapfimba vasikana vobva raitika. Dambudziko rakambwa razoitika ndanda kuti chese chandaita hapana chandinobata nemaoko angu chinofamba inini, chekuti ndinonzi ndazosenza ndazowana mari yaita chine musoro. Zvitoiti inini ndiri munharo dambudziko reare. Saka dambudziko rangu rekurwadziwa neuyu nenhemwe ndakanga ndazoendawo kune mwe muprofita mbaandita une zvinhu zvawakaiswa ndobva mbaandidzura zvinhu 2 ndobva dambudziko riya rakapera. Iroro ndinotenda Mwari rakapera. Raimboita kakurwadza zvinhu zvaiya zvaiya zvakamba dambudziko rangu nderekuti handina chandinosenza chinobatika. Ndakasouya muno mu2016 handina kana sendi kana chandinacho inini kana kuti kuna vanhu vanoti vanobatsira. Ndinombozamawo mbotaridzawo mafoni vanonzi ana Kumadzibaba nen'anga vanombovatiwo vari kudawo kana ma1000 ma3 handitorina kana mari yacho. Ndingori munhu anongotambura zvekuti ndikakurakidzai kuti inini ndiri munhu akauya 2016 munoramba ndoti inini vasikana muno chaizvo munonasa vaziva kuti havasi vanhu vanonoita, but ini kuda kuvapfimba handisi munhu angu ndinoti ndinoda munhu anondibasa kuti ndidiwe nevasikana, but handinowo kunyanya kushoreka ndiri mukomana, but kutopfimbawo kana musikana so idambudziko chairo rekunzi ndinzi ndadanana nemunhu asi wandisingade. Musikana wandinotongoda kana ndadanana nayewo nguva yareba asi 2 months ndotongotsvagirwa mhosva yandisina. Ndotanga kutomurota munhu waya kuhope. Ndatoramba hope ndokwana ndichirota ndichisangana naye. Kwabva kwaita imwe nyaya inondinetsa. Ndinorota hope zvisingaiti. Ndakazoti rimwe zuva ndakarara ndanyanyofunga stere nchiti upenyu hwangu indava wakadai so. Pandava ndarota ndichinzi aiyo chiri kunetsa chekuti basa raunoita harisi rako. Saka unowana nombondiprofitawo vazhinji maprofita bhosi van'anga vanoti havaiti pasina mbane vaya vanoda kungondiprofitawo anenge aitiwo mahara anzwa tsitswe. Vanonditi mudzinza menyu mune mudzimu manje saka mudzimu uyoyo uri pauri. Saka kune kudzinza kwenyu wakaendawo kun'anga ndombova aenda mbomvozgota kune munhu ane mudzimu mudzinza mwenyu, mudzimu uyu wemara unotoita anofanira kuita n'anga. Saka ndowakambowachinja mudzimu uya mbomboita zishaya. Ndine munyamo wekuti ndounongotukwa nemunhu ndisina kana zvandaita inini kana kungorohwa. Ndiri munhu anounongotanga kungotukana nevanhu vandakamakana navo vanongondirwisa inini kuma20 vanoti kunotosvika kana kutodarika. Saka zvinondinetsa kuti pakudzinza kwedu vanhu vese vanoti vanonamata maposta. Ndinobatsirika nei? Amai vangu vakazouyawo kuno kuti vaudze kuti mai mbozi vanhu vanondibatsira vacho vanotonditi iwe hanzi zvinhu zvekutoti ubatsirike panotodawo kutoti uyu utange watombombererwa chaivo vanodonzi unonamata panotoda kutanga wapatikwa chiwana. Kudzinza kwedu vanonamata ina handizvo kutambura kwandinoita ndizvo zvekuti ndinofanira kuita n'anga kana ndakaiswa mamhepo handichamboziva. Ndore kubva pandakauya 2016 asati ndambodzokera kumusha kuti handidi kutoshaya mari. Ndiri ngori munhu anongotambura zvokuti kundiona ndiri apa ndinototsvagawo rubatsiro kune vanobatsira kana mari chaiyo handitorina. Handitongoriwo zirombe ndashaudzwa kuti ndodii mukomana nekuti vanhu vacho vanobatsira vanoda mari. Ina handina kana sendi kana zvandizva zvokuti ndiri munhu ane mariwo dambudziko rangu ndaigona kubhadhara hangu. Manje vanhu vacho vese vanongoda mari. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava zvekare vedare. Ndinongokumbira ruregerero kune vaya vasingafariri mawhatsapp voice note, but dzimwe nguva tinenge tichida kunyatsoti tinzwisise dambudziko remunhu kuitira kuti akwanise kuwana proper help. Kune vanokwanisa kubatsira mukoma ava, please inbox me tuone kuti vangabatsirikana here. Vadiwa vateereri, tichadzoka zvekare nechimwe chirongwa chedu chiya chedomestic issues.